manheru atereri, tiri kusangana zvakare muchirongwa chedu chatinokurukura pamusana pekusangana kwatinoita kunova iko kukwirana kwatinoita mudzimba umu. Chirongwa chatinacho nhasi chemboro nebeche chatinokurukura tichidedza vanhu vakasiyana siyana. Nhasi tiri kukurukura nyaya yatinayo yedambudziko riri kusanganikwa nemadzimai vari kuti tiri kunyanyosangana nevamwe vane doko tinoreva mboro idzi. Zvino tiri kutanga nevamwe vari kumucheto avo. Sisi watadadza tine vasikana vatatora nhasi kuti vatitsanangurire kuti zvinombodini pavanenge vachikwirwa apa. Totanga nevari kumucheto avo ngavatitaurire sisi titaurire kuti zvinombodini kana pari vabonde muchisangana anenge ane doko. Maita basa Mufunge, inyaya yekusangana nemunhu ane doko inyaya inorwadza chaizvo. Unotanga uchabuda pakati pebonde racho neriri pakati. Chokwadi hazvinake, handimbodi kunyeba. Mboro doko haimboiti asikana. Ini pache zvangu ndinonyatsoda hombe yakasvibira ine tsinga yakaita kubhenda kunge banana. Ndoya ndinonyatsoda kuda Mufunge. Mboro diki haiti, hainake. Ndinoda inyasosvika kuma intertimes kuchibereko. Alright, sakanaka. Tropa nguva muna sisi, ndaona sisi maembera chaizvo. Ipapo ndifunga mune zvekutaura zvakati wandei kana kuti mune zvekutaura pamusana pedoko yatiri kukurukura nezvayo nhasi kuti mboro doko inokufadzaiwo here? Aiwa, maita basa, maita zvakanaka. Ini ndinofara zvikuru kupuwa mukana wakadai so titaura nenyaya yezvepabonde dzinoincluda beche nemboro. Inini ndine mbiri ndakasangana nayo zvangu ndiri muborder lodge mutown umu. Mazuva ndaimboshandira kukambani yemahuri. Saka ndakasangana nedoko zvekuti ndaitoshayiwa mufaro kuti kana ndaudzwa nemukomana wangu pachitumbisa apa ainzi boys dzesinoko ndaitonzwa kushungurudzika. Ndaifara zvangu kuti mukomana wangu auya asi taamo muborder lodge umu. Ndansinganzi kuti ndiri kuitei because mukomana wangu kakaitoita kunga karefill chaiko. Imagine when refill ichipinda pa 20 liters pamuromo pebhucket unotonzwa kuti chikubika utofunga kuti pamwe iwo iri kutomukira mudziwa izvo kana unenge uchifunga kuti urarawo nemurume wako. Saka ndakatozosvika pakurambana naye nokuti ndinonyatsoda hangu hombe yakareba yakakora. Mukundinzwa here madzimai ari muno? Inini hangu ndinoda hombe. Ndofunga munongoonawo nematako angu kana mata yangu chaiyo yakakura. Saka inini ndinotonzwa ushungurudzika kana nichisangana nedambudziko rakadaro. Maita basa nemukana wamandipa. Zvakanaka. Sezvo tatadza vasikana vatatu, tine mumwe asati ataura. Atoda kuti tinzwewo kuti anoti kudini kana achinge asanganawo doko iyi. Toda kuti atitaurire kuti zvinofamba sei kana kuti akambosangana nayo here kana kuti haana. Zvinofadza here pane kana achinge achikwirwa kana kuti zvinonga zvinochitobohwa. Ngatinzwe kune asati ataura. Maita basa vamushamarara nekundipa nguva iyi. Ini doko handina kumbosangana nayo, asi ndakasangana nayo iya inonzi mboro. Chokwadi vadzimai kune varume vane mboro dzavo. Kune varume vanosvira zvekuti wega unosekerera unoti maiwe. Chokwadi Mwari vakasika varume. Kune varume vanozvinhu zvavo. Ini ndakasvigwa ndikanakirwa zvekuti ndakange ndawe kukangana ndandisingachadi kuenda kumba. Ndangenda kuda kutogara neye muremure iyeye. Saka ini ndinoti varume vane mboro hombeka. Dai makwanisa vamushamara vachakupai nhamba dzangu muzondifonera. Ndoda kubvunza kuti murume wamuri kutaura nezvake uyu murume wemunhu here kana kuti mukomana wamakasangana naye? Nekuti mamuchiti muri kuti imimi maida kutogara naye. Handizivi kuti mukomana here kana kuti murume wemunhu. Watakasangana naye murume wemunhu zvekuti paakazondikudza kuti ndiri murume wemunhu handina kuzvitsaga nekuti ndanga ndanakirwa nemboro. Zvekuti dai iwe nediki paakangondidzwa kuti ndiri murume wemunhu ndaingomutekeshirwa enda zvako. Manje kunakirwa kwandakaitwa nanhasi handidi kusiyana naye. Tinodzosera kwamuri wamushamarara. Ipaiwo kune awasisiyo wemagaro mahombe awo. Maita basa ini ndonzi mata hombe. Ndinofara zvikuru muchindipa mukana wakadaro. Inini ndinonyatsozviziva. Mukomana haite. Mukomana
variko havo maonoita but murume wemunhu anonaka wakomana murume wemunhu haiwa kana ipapapo ipa unonyatsonzwa kuti ndiri pabonde kwete pamubhedha pabonde nekuti murume wemunhu anonyatsoita zvinyoronyoro achipinda achibuda achipinda achibuda zvokuti unonyatsonzwa kuti ya chibereko ichi ndakambosvigwa zvokuti chibereko changu chakatouya mumuromo ndikatozoenda kwadhokta saka inini ndinofara zvikuru kusangana nemboro yakakura chinhu chinonzi mboro chinhu chakakosha pasi pano zvokuti dei mwari asina uchisika handifungi kuti tairarama panyika pano isanhu vechikadzi inini ndinonyatsokuda hombe because ndine matinji akakura zvokuti anonyatsokubatirwa matinji mboro inonyatsokubatirwa nematinji angu iyaya ndodzosera maiki yenyu kwamuri because ndine zvakawanda zvekutaura ndimbopawo sawila wangu ataura izvozvo regai titi mupanane mukana wekutaura vari kudzimba muri kuzvinzwira ndofunga muri kuzvinzwira pachirongwa chedu chemboro nebeche zvatiri kudhiskasa nezvazvo zvino ngatipei nguva kuna ava tete wambotanga kutaura tinzwe kuti vanoti kudini. maita basa mushamarari mufunge zvenyuka mushamarari ndandisina kunge ndakutaurirai zita rangu inini ndinonzi group of all companies kana ndichiti group of all companies ndine dairy board ndiwo mazamu ndine sugar refinery ndiyo beche rangu ndine cold storage matako saka ndiri group of all companies kune varume vese vari kunzwa uko kana ukada sugar refinery iripo pano ukada dairy board ndo pairi panapa zvisinei hazvo mukwasha regai ndiri panyaya yangu yandinoda kunyatsonanga mukwasha pane vamwe varume vanokurumbidza kutunda mukwasha ndinonyatsoshaya kuti mani anenge ambonyatsodyreiko anenge ambooneiko zvida pamwe ndo sugar refinery yangu iyoyi but zvinonditambudza mukwasha madzimai munoti kudii aiwa munhu wemurume ndiwokushingirira ukanzwa kuti wakuda kutunda unoita zvishoma kana handizvo here handizvo here kunokuita kunge jongo here shuwa nayasta aiwa vanhu varume vari kunzwa uko aiwa musakurumbidze kutunda munombomira mukanzwa kuti makuda kutunda munomboti koi zvishoma nezvishoma mombotambisa mai momboyamwa hamai handizvo here saweizvozvomunikani tiri ipapapo ndichida kuti ndinge ndinoti itei mashoko mashoma zangu tatasirira pekuti kupepeta madzimai mese munogona kupepeta chibage handiti mapepetera amunoita chibage munga kuti itei masuro muchipepeta varume handiti ndizvoka varume vanoda kupepetwa nekuti kana muri mivana amai Linda munofanira kuti mupepete kuti musiyane nevari kumba handiti kana iri mibhedha yekugadzira inofanira kutodimbuka muchitobvukira mukati imomo muchipepeta madzimai handiti tisingadi kupedza yedu nguva yedu timbomwira mvura todzosera kuna vamushamarari vedu anova ndivo vamborohombe. Maita basa ndofunga nekuda kwenguva vari kudzimba uko muri kuzvinzwirawo kuti nyaya itaurwa nhasi vari kutaura kuti vane mburu doko havaite uyezve vanokasika kutunda ndo vasimuka pachirongwa chedu chanhasi zvino edzaiwo kuti munge munochovha nguva yakati rebei muchinge muchisangana nemadzimai nekuti mwanzoka uchitaura kuti varume vanhu ndo vanonaka zvino ndo perera chirongwa chedu vari kudzimba tichasangana zvakare musondo unoteera ini ndini anga achiita chirongwa ichi chatinogara tichiita sondo rimwe narimwe wakismo mutunda shuga ngatisanganei zvakare musondo rinotevera mazvita